it depends on the situation yacho. Bible not to kudza za babana mai vako mazuva ekurara mawedzerwe harina kuti tsanya ukangomakana na mudzana wako kana ukatsanya unofira mprayer. Mwari hachinje Bible nokuti tsano vane nharo. Zvimwe zvitomboda kunamatirwa tsano kungoenda kumusha kunoona mudzana. That's why paka Jesu sei tichimuda akataura wani kuti ndauya kuzoita zvandakatumwa nemudzana wangu. Iwe nemudzana wako hamuwirirani, but Jesu waunoda aitumwa nemudzana wake achibvuma. First king kwaIsraeri anonzi so chakaita kuti aite mambo anga atumwa nemudzana wake Kishi. Joseph akaita mambo kuEgypt chakaita kuti aende ikoko anga atumwa nemudzana wake Jacob. Haufani nemudzana wakwe. Ukangopinda church inoti baba wako usiana nawo ndo vanokupa mhepo ndo pawaroiwa zvemhando yepamusoro ipapo. Nokuti ukaona anokuticha kuchikora shoko ramwari ari kukuticha highest level yewitchcraft. Nokuti nzwa ukavengwa nasatani unonamatirwa zvikapera, ukamakwa namwari ndiani unamatwa wacho hazvipere. Ndokuroiwa kwemhando yepamusoro. Saka Hana akapedzisa ati, Mwari mukandipa mwana ndinokupai. Mwana wacho hasati apiwa akutopawo. Unombosiva here kuti motive than need. Motive ine much value more than need. Ndokuita kwamwari hazvina kuomera mwari kuti vakupe sadza. Mubvunzo ndewekuti kana waguta uda kuenda kupi? Motive ine power kudarika need. Elisha akatumwa namwari kumba kweshirikadzi kuti ati kana acho aropafadze. Motive yange ine kuropafadza shirikadzi nyangwe aine nzara. Kogoita mafundisi ane nzara ane motive yekuguta kwete kuropafadza. Itaipi yakasiyana siyana iyo. Unogona kujirwa nevane wrong motive in the name of God. Elijah muprofita nyangwe aine nzara atumwa namwari nemotive yeblessing. Saka unofanirwa kuziva motive yemufundisi than office. Nokuti dzimwe nguva ari muright office but ane wrong motive. Hauzoonekana kumapurisa kuti mupurisa zveshuwa anosunga vanhu but asunge vanhu kuti varegere kuita mhosva. Anosunga vanhu kuti yagute bribe. Ari muright office ane wrong motive. Kuchifundisi zviriko ukaramba uri mwana wesangano unokuvara iva mwana wamwari. Vanhu vakambounganidza mafuta kuda kuendesa kuguva. Iye Jesu wacho akati nezuva retatu ndichamuka. Vanhu ndokuunganidza mafuta ekuda kunomuzodza zuva retatu. Ukashaya knowledge munopleasure zvisina Mwari mukati but zvine zita ramwari muchechi iyoyo. Mubhaibhiri hapana pakazonyorwa kunzi vakaitwa refund nokuti vakasvika amuka. Havanozoti atasvika dzamuka mafuta munonyura zvakadaro. Nyaya ndeyekukurawo kuti uzivewo Mwari. Tsoka idzi hadzinake dziri dzeka. Saka chiona tsoka 10 dzinonaka dzikapinda mushangu tu. Jesu auya ane mirayo miri akataura. Ida Mwari nemwoyo wako wese. Ida Mwari nemwoyo wako wese. Ida muvakidzani wako. Akatora 10 commandments akadzipinza mutu. Akati ndopa ne 10 dzese ipapa. Kureva kuti ukabuda mulaw muability yako ukapinda mugrace. Grace is empowerment. Law is warning.
usaba hazvikutadzise kuba asi ukagamuchira Jesu. You carry the seed of God. You cannot sin. Amen.